Right. Shabangu claims Advocate Chamisa isn't a serious politician at all. Vanhu vaya vatotanga manje unoziva zvinoitika. These guys vanopuwa mari yekuti vapikise. Unoziva kuti unoshanda munhu chako chakaona mena tibhadhare ndo maonera ndozviiteni because chakatika ndechekuti Chamisa akauya ndobva adresa nyaya dzake dzaiadresa dzezvakaitika pa2023 general elections achitaurawo futi nemasteps akazotora matanho achitaura futi kuti 2028 hatisi kukwanisa kuzoita mamwe maelections kana pasina kugadziriswa zvinhu zvakaitika pamageneral elections a2023 aya. So panapa this guy anonzi Shabangu wekurova marikozi wekusvika achinovhiringa pati yakaita kuti zvakaita kuti Chamisa azoramwa pati iyo ndiye ari kudzoka ari kutaura kuti as long as we want real change we need not to play games with the voters. Let's take them seriously and make sure everything we do is based on informed decisions. Ndo mashoko ako yakutaura. No, you know zvimwe zvacho ukada kuzviteerera ndo patenjiti these guys vanotanga vanobhadharwa kupikisa cause ukada kuchazoteerera zvaari kutaura zvinenge zvichimeka sense anenge ari kurova mafacts chaiwo chaiwo kunenge kwakutaimirana unongoziva zvepolitics igame yemafacts kuti yewa isusu ndikamupinda ndakadai so cause mapolitician chavari dhiri ravo nderekuda kuhwina vanhu ndo nyaya ingoripo chete hapana zvimwe ndosaka kuona vanenge vachitaura zvakadai so but inini ndakatarisawo manje Shabangu ndifungidzire kuti munhu wekuti tinokwanisa kunyatsomuteerera zvaari kutaura kuti tinofanira kuva serious nemavoters cause iye ndiye anototi akatobetray vanhu vakavhota. Imagine kuti ungosvika ungodzingirwa kana MP wako wakavhoterewo pamunodzoka makuti by election tarisa masitsi mangana akatorwa neZANU-PF pepe more than 9 akangotorwa because of by election rakaitwa saka ari kutamba nemavoters ndiani anzi kana tichida real change izvo so tarisa masitsi akawanda akatoenda akatobenefitwa neZANU-PF apa vanhu vanenge vakavhota vachiti ma-MP avenhingirina hatisi kumada kuno kuve ZANU-PF because vanotikanganisa zvakati nezvakati vanhu vane ma-decisions avo vanenge vachitora obva vasvika bva avarekola saka tinoti ari kutamba nenhingiri nemavoters ndiani asiri kutora mavoters serious ndiani between Chamisa kana kuti Shabangu.